Ini ndinoitwawo maicharamba vari kuhandina kumakoni South. Taitawo dambudziko remakonye ari kudya chibage chedu sezvamuri kuona izvi. Makonye aya ari kuafekta chibage ende izvezvi chapa stage yekuti chiite vana. Saka tiri kutotarisira kuti goho redu haribudi zvakanaka nekuda kwemakonye iwayo ari kuafekta chibage chedu. Saka tainge tiri kutotarisira kuti zvichida muna February March tinenge takukohwa, but takazvitarisa tiri kuona kuti hachisi kuzobuda zvakanaka sezvetaitarisira zvacho. Kune mushonga unosprayiwa mumakonye imomo, asi isusu nekuda kwekutiwo zvikwanisiro zvedu zvishoma hatisi kukwanisa kuti titengewo mushonga iwoyo wekuti tispraye chibage chedu. Sezvamuri kutoona kuti chakapera kubvaruka makonye iwaya ari kutoafekta chibage ichochi zvakanyanya, zvekutoti kana mwana wacho nyangwe paanobuda anenge atori nemakonye iwayo, anenge achitowanika makonye ari muchibage chacho. Saka hameno kuti zvingaitwawo sei kuti tibatsirikewo semurimi wechibage. Zita rangu ndoitwa Justman Futya, ndiri murimi norimira ndiri kuno kwahandina Ward 27 under Chief Request. Saka pakurima kwedu tinonyanya specializewo nechibage, ndo chatinonyanya kurimawo kuside kunoko. But dambudziko guru ratiri kusangana naro dambudziko remakonye. Sezvamuri kuona kudaio mashizha ese akadyiwa nemakonye. Takatotarisirawo kuti tichakohwawo zvinhu zvino gore rino nenyaya kuti mvura yanga yati nayo zvakanaka, but hatichatotarisiri kuti tichakohwa, but takatarisira pacho dai takwanisawo kuwanirwawo mishonga, nekuti pamwe pacho teida kuti tiitengewo, but mafinancial constraints anenge akatibata twatatadza kudini kuwana mari yekuti tinotengawo mushonga. Saka dai tawanawo rubatsiro panyaya yemakonye aya, nekuti hazvokwadi apa hatina kana chikafu chatingakohwa, tinogona kutodzokera kunzara zvekare.